I luxury, my luxury. She's out of the more comfort zone. Morning, guys. Morning, guys. Morning, guys. Morning. I hope Mamuka Shaganaka. I hope Mamuka Boom. I hope Mamuka Shaganaka. And how are you feeling? And Aura Masango Captain Zemuto, what's it? And now Rama Sangwa. That was just my black age, my a big. She blackish here. And now you have to rush Kana to say my song. To say my song, and now you have to rush Kanaka. I'm gonna my song. Now you have to rush Kanaka. And Tinaku and Borara, my 12, Mufunk, my 3 and Tomuka foot. About a Varatus Tomuka, Tomuka, and Shingo got tender functioning anti-glatis. We are about to go. Some skona room with dairies that is smelly. Second, could drive a chigarepa side, you could drive a mungu, wasn't a friend of Babamunum Jobek. Mid the Kurand Begu. I got my sister actually could drive a Indian name Jobek. Dear to Sotora Mota get up, I couldn't drive and Dakambo Sorora and more. Saka. Nier kutika guys deputy my leads essay. Thank you very much Nekushanda kutamshandra pamweka makaita guys my leads essay amakantipa so far hapana munari kuziva aid hapana munari kuziva baba ava zvachose my leads ose and now ndaiona zvese zvapainzi chakati pakati mamwaitora masinero achindivigira ndofunga ndakatotenga airtime 600 rand chaiko chaiko kuti ndifone kuZimbabwe direct muzanedhodze kuZimbabwe but so far vese when it comes now pakuti takutaura manje haasiri seems as if family iyi yakakura is a very big family ish yekwa Mugoni but vakasiyana kune vanobva kwai kunonzi kunjanja wakuenda kuwedza koita vemuchifu chavo chaivo koita vamwe vakatamira kuna gokwe vakakurisa vanava animaona vakakura zvokutodaro saka panozonzi picture paya avamuzivi panonzi picture paya avavazivi ani muri kuona so ndanetseka guys ndatambura ndatambura guys ndikutsvagawo hama dzababa kana mine please ngatirambe tichitsvaga kana tatoshayiwa our last resort inenge yatove embassy iyoyo inenge yatove embassy our last resort inenge yaembassy kana kuri kuti titanyanya kushayiwa so far malidzi ese aya so chimwe chanda kufunga imwe possibility iripo ndeyekuti probably anditika zita ravakatiudza rinogona kuve risiriro zita ravo because richinzi edi zvinhu zvandaifunga nezuro rinongonzi edi roguma rakadaro ndo pamwe panda kunyatsotarisa napo kuti edi rongonzi edi roguma rakadaro handizozivi muninavo voti anongonzi krisi inongoguma riri krisi handiti nechinzi edison kana edmond kana Christopher kana Edwin saka pari kundinetsa ipapa kuti manje edi patove nequestion mark ipapa so zita ndikufunga kuti maybe probably vanogona vakatonyepa vanozivawo havo kuti kune mhuri yekwamugoni maybe kune vanhu vanonzi kwamugoni vabva kuchifu vangotaura izvozvo because malidzi ndakafona ndofunga vanhu vanosvika kana 13-14 vakasiyana siyana kwamugoni saka apa chandikuti ndawana so far ex ya wife yacho chinisa manje atina zita atina anything havana kuda kutaura nezvemukadzi uyu zvachose so ndotangira papi ndotsvaga nchiti kudii
ndotangira papi? Because azviiti guys kuti kana uri munhu wekwamugoni ukoshaya munhu anokuziva, azviiti. Iuri wakasvagwa kwamugoni zvemachokwadi poshaya kana wana ndamuziva. Family dzese dzekwamugoni dzakasiyana, ndofunga about 13 different families, poshaya kana wana anokuziva andizivi. So ndozvanangoti ndikudzei kuti ndopatasvipa tiri ipapo, but ndanichifunga kuti mangwana Sunday ndichibva kuchechi, andika mangwana Sunday ndichibva kuchechi ndopfuura nekumba kwavo na somebody else, tonopeka hembe dzavo tichisa mumabhegi, tichitsvaga one by one, tichizunza kuti pamwe tingasangana nechipepa kana kusangana nepanenge pakakana anything, any phone number pamwe inenge yakangonyogwa, chero anything chakangonyogwa, tombotanga kutsvaga maleads kuti maybe pamwe kana tikaona number tongofonawo tichitsvaga tichienda takadaro. Animaona kusvika tasvika atingagoni kunotora foni yavo kwairi kugadzikwa, because hatitokuzivi kuti foni kugadzikwa kupi. Dai taitogona kuti tichiziva kuti foni yavo iri papi, ndiyo ndichaenda notora iyoyo. And dai taitoziva kuti foni yavo iri papi, tingadai takatotsvaga kuita first move iyoyo, because mufoni munenge mune macontacts. But hatina chatinoziva nekuti foni vakangotaura kuti foni yangu iri kugadzikwa ku-IS kupi. Hapana ndakafura nepa-IS pacho nezuro, hapana pandakaona panogadzikwa mafoni. Pa-IS pabhawa rinomira vasikana. Animaona IS ibhawa rinomira vasikana vanenge vachitsvagiravo mari. Animaona. So ndakatoshaya kuti vari kuti pa-IS papi nokuti iri ibhawa rinoi IS. Ndakashaya kuti totangira papi. Naimemo sim card yacho toriwana kupi? Inga ndiri kutaura kuti hapana chiripo. Dai panga pane sim card ka, dai ndisiri kuita live inoi. Dai ndichingoti ndakaona sim card ravo guys, ndikaisa mufoni, ndikaona macontacts, ndikafona. Handiti atakafonera vari kuti havavazivi. Zvino hapana sim card, hapana foni, hapana chitupa, hapana passport, hapana chini. Vanongori ivo newedhi ravo ravakatiudza ivo kuti ndonzi Edi Mugoni. Besides that, nothing else. Saka Sunday mangwana ndikabva kuchechi, ndikamwari vakatungamira vakachengeta kuti ndinde kuchechi zvakanaka ndidzoke, tikabvundunyura mba mavo, handika tikarongedza, tikashayiwa lead guys, yatove police case. Ndakunoita police case guys, ukuwo ndichiningirira ndichitaurawo neembassy kuti maybe ingagona kundibatsira, but embassy ichandibatsira kana zita vakanyepa manje hatigoni kubatsirikana, havabatsirikani kana zita racho vakanyepa, because embassy kana vanonoshanda nezita marecords ezita rakataurwa kaEdi Mugoni usho. Hanimaona kana pasini zita riri kunyepa futi, hapana help yavanogona kutibatsira nayo. Julie ndofunga akati ndihomi wake zvokungoti vanobva kuchifu vese nenyaya yesenemi. Senemi iyi isenemi hombe. Senemi iyi it's a very big senemi. So akangotaura kuti ndihomi wangu zvokuti maybe vanobva kumusha vese kuchifu, but Julie hatomuzivi. No, tapiwana shi, that will be the last thing. For now, we try to tsvaga number dzavo. That will be the last thing. Tambotsvaga hama dzavo tashaya. For now, hama dzavo ndoda timbotsvaga tazishayisisa. Then I'll come back toonesana pamwe chete toita sei. Todi kwaiko zvino tikumbotsvaga hama dzavo. Kuchipatara vakanyoresa iroro Edi Mugoni. Ndaive navo kuchipatara. Vakanyoresa iroro Edi Mugoni. Ndora vakanyoresa. Poshi andizivi kuti ndingati chiyasikana. Vanhu vese manhamba muri kundipa aya kuti maneighbor ose maneighbor hakuna avamuzivi mujara uyu. Vanhu family iyi ihombe yakakura, havatomuzivi. Ndakazama kwese kwanzi neighbor yedu, wokwamugoni neighbor yedu regai timanye, havatomuzivi kumusha. Animaona saka ndopari kunetsa. Ndombotanga ndaenda kunosecha imba mavo. Tombotanga ndaenda tinosecha imba mavo, and then I'll go to the police first mangwana and tell them my intentions kuti ndokumbirawo kunosecha mumba pane zvakadai ndotsanangura kuitira mangwana. Animaona then ndozoenda
kana mundau dzamapurisa kuti mapurisa ango zvingovewo in record kuti ramangwana ndoinda kumba kwake ndonosecha chirongedza hembe dzavo mumabhegi. Hands I remember Kurasenbeck used to call this man respect ndobva afa only kufambira tizwa kunzi ainzi kudzai kumusha. You see, vakangonjera nemuromo hapana chitupa. Takatobvunza kuti chitupa vakati havana, vakanzi passport vakati havana, hapana chiripo. Animona. Saka guys, ndati ndikupe update kuti ndo patasvika, ndo patiri. Ndati ndingokupewo update muziye kuti ndipo patiri. Animona. Atina kwatambotaenda so far. So we still need I still need your help, guys. Hanzi ndinya ya Maryland. Queen Lucy uya ku WhatsApp kwangu, uya ku WhatsApp. Pane picture ripas Facebook up. Ra 2020. Remuna nonzi Edimugoni. Imbondi analyze your picture Roma diaries. Pane picture remunhu ari pa social media 2020 ini mutarisema vanenge ndivo. Animona 2020 urikona 2020 vanenge ndivo tisimukatira mino idzi. Animona 2020 vangasati vakurwara. Imbontasirawo picture iroro, guys. Ndokumbura mundu batsira kuanalyze picture iroro andika tione kuti ndivo here. Kana varivo then totevedza vanhu ruma comments ava tovatsvaga tione kuti pamwe vanenge vachimuza direct, but ndikona soti ndivo. Pane picture mukaenda mukasecha kuti Edimugoni, pane picture rinobuda andika vasati munhu yatadza kuti 2020 vakasati vakurwara because baba vaya havasi munhu mukuru, vanga vasiri mudhara. Kungoti hedu mudhara kuti aingoti mudhara but havasi mudhara. Animona havasi mudhara, baba vaya havasi mudhara. Animona vanga vasiri mudhara. Saka ndokumbura mumbono ndi analyze ro picture iroro ne picture ndakaposta apa. Yes Lawson vakadaro tati kuzama kutsvaga vedu asi hapana chiri kubuda. No, andina kuJoburg ndafambirawo zvimwe vedu handizokwanisa ndisvike break pan. Ndafambirawo zvimwe. Remember kune function ya Auntie Gladys life coach vaya vane function yavo, so ritoriwo basa apa pana ndakatobhadhagwa mari yacho ndikatoidla kudhara. Saka kuti ndichazovati nezuro hazvichaiti, zvinoita kunge ndikusupporteja show yemunhu. Animaona zvinoita kunge ndikusupporteja chi. Alright, Nadia, uya ku WhatsApp kwangu. Nadia, tora WhatsApp number. My WhatsApp number is 064 895 4837. And more. Saka nditarisire picture romo kuti avasivo here. Tibatsirane, guys. Ndichataura naye mukomana we, but risiro ranga riri basa rake, ranga riri basa rake, anoita zvedu isusu. Ndichataura naye. Chataura naye. Mondi difonerei ndiwe ku up skana we ku up titauri. Call me later. It's okay. For now you can call me because ndikuinda ku function Auntie Gladys kwakuya. But I'm sorry guys kuti you are not going to see this function live because vati havasi kuda ma live stream. Saka this function you are not going to see it live because vataura kuti havasi kuda ma live stream. Saka hakuna and zvakendi vedu Candy Jasmine. Ameno handiziva ameno ikoko. Saka function amuione anzi pin number. Alright, mira ndi pin. Function amuione because vakuti havasi kuda ma live stream. Saka hakuna function yamuchaona guys. Mungozotiona utadzukira kumba. Right, number dzangu ndapina. Number dzangu ndapina ito. Number dzangu ndapina. Grace anditobozoti uri kupi plus ndakatoneta inini nditobatsigwanana na Rui ndiyakuto driver pana paenda katogara. Ndichazopfuura nchikutora muningina anditozide kwa uri kuti uri kupi ende pakaita plus nekudhura kwedhizel muningina tichazoita marounds ekuita tichitora nehera. Nemadhurura kuita dhizeli muningina wangu unomaziva. Tichaita marounds ekutorana here mudzimba ya zvichaitwi zviya
uya muJoburg. Saka picture iro vanenge vari wana picture uya inaro mukande mu comment section kuti vamwe va analyze utione. Anmona. So yeah. Guys, donya iripo. Donya iripo ene zvida kungoti ndingokuzivisa feedback kuti zviri kufamba sei tadi. Chichikuita vahoma panisa. Bye. Pamakuva, all right. All right. Hatizivi iko zvino kuva mwakutachi kuri vamwe vari kunyora tanzi taida kuzovabhadharira marent house taida kuzodi zvinenge zvarambawo vasikana maida kuzamawo nemweya wenyu but zvanga zvarambawo anyway. Hatisi kuziva kuti kumberi kuchadii asi obviously mari dzemarent house dzobatai kuitira kuti tikabata hama dzavo kana hama dzavo dzikati vigai ikoko ende kana pane hama dzekwamugoni dziri kuona ndanchikumbira kuti muzive chinhu one, it's not about money. Hatisi kuda mari kubva kwamuri because nyaya dzakadai kazhinji kana rwawe rufu kudai hama dzinoramba munhu handiru hama dzinoramba munhu anomaona dzinoramba munhu chifunga kuti panodiwa mari vanenge vasina. It's not about money. Kana muri pove kwamugoni vari kutoziva but makanyarara haisi nyaya yemari anomaona haisi nyaya yemari inyaya yekuti muzive kuti hama yenyu yakashayika mozongotiudzawo yenyu kuti toita sei anomaona mozotoita sei chete haisi nyaya yemari because I know kuti kana padai vanhu chero vanoziva vanogona kutoramba kutaura chaiko chakana kunyarara anomaona muno muri kudziya takasaita andimaona. So haisi nyaya yemari anditi haisi nyaya yemari As I'm watching from Ghana, welcome sweetheart, how are you? Thank you for watching from Ghana. Right. Andichozivi ndakangoona picture rakandwa kugroup remaloyals maloyal diaries ndiko ndakaona group iro page picture rakandwa but andisinyatsoziva chako kuti zvakafamba sei. Akusi kutonhora tiri mumotikari. Queen ndaisa namba dzangu, Queen Lucy ndaisa namba dzangu muzasumo, ndifo namba dzangu idzo dziri muzasi idzo. Tora namba dzangu yeWhatsApp, ndaisa namba dzangu idzo yeWhatsApp. Saka vehama haisi nyaya yemari. Inyaya yekuti munhu azikane chete kuti hama yenyu yashayika then tozoona. So vese vakapromisa vanhu vakanga vapromisa kwawanda papa ndakuzobhadhara renti ndida kuzodai antika hapana vanhu vanga vasina kuisa mari yacho anomaona vanga vasina kuisa mari dzacho idzodzo idzo. Saka chatongokumbira ndechekutika ingobatai mari dzidzo makadaro kuitira kuti tikawana hama dzikataura zvimwe zvinhu zvokuti aisedu tamuwa ndiye ihama yedu asi vigai tichangoitawo bheri iyoyo diki yatogona kuti tikwanise kuvachengeta. Chandinofara hangu ndechekuti baba ava zvinogona kunge zvakatoitika. Baba ava vanga vave nenguva yakareba vasina rudo rwavanga vachiwana kubva kune munhu. Baba vave vaifamba zvokuti chakaita kuti zvindiite hadhi nditove neshoko pandakazwa kuti vafa. Ndasingatarisiri kufa kwavo ndochokwadi. Ndasingatarisiri kufa kwavo because munhu anga achifamba. Hanomaona munhu ndaichiona chita nyaya naye, munhu ndaitoseka naye. Hanomaona haungatarisiri kuti vanofa. Saka I think zvakaitika ndezvokuti maybe vazorara paya. Hanomaona vaizvisimbisa vachifamba vachishingasi vachirwadzwa vachifamba vakawana rudo mazuva ekupedzisira avo iwaya vakaona kuti ndawana rudo ndawana vanhu vandigamuchira sezvandiri vandidawo mazuva ekupedzisira chiregai ndifambe hangu mune zvakanaka vakabva vangozvifambiravo mune zvakanaka anomaona vakabva vangozvifambiravo mune zvakanaka. I think that contributed as well kuti vakurumidze kuita send off inonzi kuenda kwavakaita ikoko andimaona vakakutongofila kuti ndawana vanhu vandipawo rudo mazuva ekupedzisira angu iwaya I'm now loved and ndosaka vaitosimbirirai kuti ndokuita iwe next of kin iwe ndochandiviga muza mashoko akabudaya but hatina kumaisa musoro ende hatina kuita shungu nawo takangoti munhu ari kudi munhu ari kutongotaurawo hatina kutofunga kuti kwaitotaura mashoko ezvinhu zvachichazoitika anomaona vakataura mashoko yawo guys muchikuziva chitaura iwe ndochandiviga iwe tikatoti kungotaurawo zvavo anomaona kwemunhuwo havo vari kuda kungonyoresa vaitoziva havo kuti mazuva ekupedzisira anga Mwari anenge achiziva anomaona. Saka at least he felt that love iyoyo mazuva ekupedzisira he felt kuti kune vamwe vanhu kunzoko
madiaries imimi vatisingavazivi handitika vakanga vataridzawo rudo vakavadawo. Naizvozvo ndinotenda mufunge, ndinotenda zvese rudo rwese zvakaitika zvese. The other thing right, mangwana tichaenda kumba kwacho chinobvisa yeme. Ndoda kubvunza, mune chikafu chatakavatengera chiya chiri mumba chiya, ndodii nacho? Wanzi naShami ndaivaziva. Oh, waivaziva Shami? Waivazivireipi? Alright. Alright. Ko Shami mbo yakakuseri, Shami wachari simbo yakuseri titaure katione. Saka chikafu chatakavatengera cheche mune zvimwe zvinhu todii nazvo guys? What do we do? Toita sei mune chikafu chatakavatengera chiya? Handitika give vakita ivo vaya vanomadoro zvidhakwa zviya, topa zvidhakwa izvo zviya. Anzi chikafu chinodyiwa panhamo. Moda kudya maepu panhamo, ivi anenge aora. Anenge aora maepu nemanhikikiri nemadrinks nemaorange nemabanana zvine zvaora. Panhamo panobikwa nani? Hakuna munhu anobika panhamo. Panobikwa nani panhamo? Mapotato achiwanikwepi? Kuchibikirwa kumba kwani? Achibikirwa kumba kwani? No, zvokubika panhamo no, it's a no. Zvokubika panhamo it's a no. Anzi chikafu demambochengeta maybe pane hama ichauya. Yeah, probably zvinogona kudaro. Kutombomira tione kuti pane hama dzichauya here. Tombomira tione kuti pane hama dzichauya here. Because ndakabhadhara room yaya for a month guys. Ndombobhadhara ndakabhadhara for a month, saka tombogona kumbosiya zvirimo tiona kuti haufa kumberi uko. Tombobhadhara tione kuti haufa. Kwai kuti kadyiwa panhamo ipo paya. Pane munhu aimbomubikira here Tashali? Ndizvo vakataura ndaibikirwa. Havana munhu aivabikira vaya. Vakataura wani kuti ndinongomwa tii hangu ndorara. Yeah, I'm thinking kuti ndogona kutora ndinopa vanhu vemapeace job muroad. Ndo pane pfungwa dzangu. Ndichifunga kuti I can take that food and go and give our brothers and sisters vanenge vatsvaga pamabasa pamarobots papai. Zvandandichifunga inini personally, because zvepamapapai zvaitika ndindakazviona. I was just thinking kuti tonopa pamarobots vaya kwatinomboenda kwaiva, we just go and donate that food muroad imomo. Animaona. And then zvinhu zvinosbikika semafuta tanga tatenga yani huku toendesa kuma drug addicts. Chabaya iwe zvinhu kanzi kwa izvi zvinenge zvazvo zvemufi. Grosari randakatenga. Grosari randakatenga ndakatenga musuno yapa, chikafu chandakavatengera musuno yapa. Aiwa shona yacho kana yakudara isiriyo. Next of kin, who's next of kin? Who's next of kin? Handichidi. Next of kin ndiri ndakaitwa next of kin handichidi hangu aiwa handichidi. Alright guys, ndichaona ndoita sei kana nchinisa muroad, I will do a live ndina chokwakomana vemuroad vaya nevasikana vemuroad vakutsvaga basa, then I just go distribute ipapo, ndoenda kunopa ipapo handitika, and then yes ndoenda kunopa, and then zvimwe zvinoora zvinobikika izvi I can just go and give kuma drug addicts kuya vakama recovered drug addicts, then we go and give ikoko and more, then yeah can do that. Obviously mukadzi akava discover ndogona kumpoa something
pazvinhu izvozvo ndogona kumupawo something. Madrug addicts atengeseka because marecovered kare handi vari pashelter vari pahome handi vakutoita zvekawashi yavo zvinhu zvavo zvitobudi zvitopamba bro marecovered vakasiya zvemuzvikiri saka vatengesi chinhu plus vane vanhu vanene munhu anotovabikira mukadzi uya ndianenge akupiwa. And you can keep on going. No, I'll go. Like next of kin, can next of kin. Remember, I can go because apana moment I remember Miriam, so I can just not go there. Just a D. Didn't the kids? I didn't get to next of kin. I was like, we have to go and pick it in Java. Told me some bit. I told you to set a vara. Told me Rahamad Tawi and Dopan to Tower out. Later saying that tenga because she's not gonna go. And on dope and then she never understands that's okay. She can tell na hammer so to rush. Alright guys, report outside since Nanda can go think I'll just decide Twitter saying topa and todi. I'll just decide. Don't know Twitter say. I'll just decide because the hammer pana so far the kunanzanganzi chengeta ma apple mugozo hapana ma origin ndakatenga ni mabanana kuti mugozo pa hama hapana ni ma potatoes kuti mugozo pa hama sisiri zvawaiwa tichapa kana iri ngozi yacho tongomirira uyo so uyayo chikapo kuti ndakatotenga ndakatochitenga chivatengera ndi I bought it chivatengera anona zvinokana ya ngozi yacho akundidzokera chine ngozi kana munaka imi mukanzi mafamu tinongotora chikafu tobika obviously munotobika chikafu hembe dzangu ndo dzine ngozi yes so idzidze handi so siwo. Alright guys, saka guys ndobatsana nemi later on chizokudza kuti zvokufamba sei zvaita sei zvadai kasi tichiri kutsvaga hama dzavo please tichiri kutsvaga hama ndo chinhu chiri important tichiri kutsvaga hama kana muchinge mavabata please Monday kudzokera kune fila mafomu akataugwa yaya anomaona mafomu akataura aya onofila tona Twitter sei andimaona kuti tifile mapepa acho iwayo because makanzo chinzi Monday ndidzoke ndizobhadhara mafomu ndichanobhadhara fomu racho ndodi amen gaitoni ngoti ishvaro ngochiona muti inga iri mukwati zasi mako chemchemo atoti Jesus name. Right guys, mosquera bo handitika mosquera bo nchaze nchingokudzai kuti zviri kufamba sei. I'll just tell you, keep on updating you kuti zviri kufamba sei zvadini handitika, but I think tichavaenda kumba kwacho for the last time mangwana kunorongedza handitika kunorongedza tichimirira family yana family yazowanikwa tongorongedza zvinhu zvavo tozvita ipumba imomo kona since pane mwedzi wese kwakukiya tomutira kuti watisasi zvine pamba panogara vanhu pamba panomwiwa doro pashabhini ani makazviona panotengeswa doro pashabhini saka zvinozoitika tizozivi muzvinhu zvemunhu saka tikangozviisa tichitsvaga toda kutsvaga clue yefone number ndo main important yekuti tinovhura mba mavo otherwise ndandisingatodzokeriku but nyaya yekuti manje hatina lead so far saka tongofunga kuti mumba togona kuwana pakanyogwa number kana something kana unosangana nesim card iroro togona kusangana nesim card mukurongedza muyami anomaona toisa mufoni toona kuti haufa so ndo main aim yatichadzokera kumangwana tichinorongedza tobvisa zvinhu zvese toisa mabhegi toona kuti maybe tingawanei kana tavawana then tawana sim card ndichingozokudza kuti tavawana kwakuchiri kusiya takiya manje tochimirira hama tichaindiko tichagoendireko hatichaindiko takungochimirira kuti hama tichinoona kana tadziwana dziuye. So guys, maita basa tobatsana later hanzi zvivi game kuzvise muguva. Alright, okay, ndazvinzwa zvo zvamataura guys.